Ndakumboita munamato wepasadza tisati tadya chikafu chedu chatariwa ichi. Muzita renyu Baba, Mwanakomana noMweya Mutsvene. Baba, ropafadzai chikafu chatichadya panguva dzino masikati ano. Mwari, kune avo vasina mari vava vachinditeverera panguva yandanga ndatenga chikafu changu ndichitambura kuti ndiwane mukana wekuti ndidye. Mwari, vaitei kuti vasatarira, vasandiona kusvika ndapedza chikafu ichi. Kune avo vandati ndivasandisira mhiripiri kuchikafu panguva yandachitenga vakaisa, Baba, muite kuti mhiripiri isavava mukati mechikafu changu. Jehovha, ndinokunamatai kuna mai vaya varega sadza richiita mapundu. Dai sadza iri ndarega kunzwa mapundu. Mwari, muri Mwari vanodhistroya chimwe nechimwe chinoitwa nemuvengi. Pandati ndinotenga sadza, mai vandisira sadza rina mapundu, vakandisira futi shoma. Iye rishoma irandikwani, vakandisira shoma. Saka ndinoda kuti nezita renyu sadza iri ngarindigutise. Nezita renyu nyama yangu iri wani ndigute. Nezita renyu Mwari ndinokutendai Mwari. Amen.